Dishango da hangu kuti ndingovhurawo magwaro tofunga ndobvumidzwa. Kune vanotenda vanga vachiombera kuti Abraham sezvaakapa Chegumi kuna Merekizedheki isu tinofanira kuchipa kuna Kristu, nekuti Kristu muprisita wegwara raMerekizedheki, tichitedzera Abraham baba vedu. Tichakutaurirai ndakasimba, ndichakuudzai vhangeri, ndichazviita ndakasimba, nekuti chinangwa changu kuda kuti muzive chokwadi. Kana machiramba henyu munongonotsva nauye kuconvictwa unto sin, inongoitika chete kana paparidzwa shoko rechokwadi. Unachenjera kuparidzirwa naasina kutoponeswawo. Ichokwadi here kuti Chegumi chinobviswa muNew Testament nekuti Abraham akachipa Merekizedheki? Ichokwadi, hachisi chokwadi, ifraudi. Ifraudi inofanira kugamuchirwa nevanonzi navarungu ma half pay half wits, vanhu vane mafuse akadambuka vasingabvunzewo kuzvachinofanira kubviswa sekubviswa kwachakaitwa naAbraham achipa Merekizedheki. Tinochibvisa kangani pagore? Abraham akachibvisa kangani? Pachakabviswa naAbraham chakabviswa kangani? Merekizedheki naAbraham vakasangana kangani vachipanana Chegumi? Kana matipindurawo togobvisawo, siti template riri raAbraham ka togotedzera rese. Hapana kunaka here ipapo? Tochiziva kuti pamwedzi Abraham aisangana naMerekizedheki kangani? Kopagore topota tichiteerawo mashure mababa Abrahama. Ko iye Abrahama akabvisa Chegumi kuna Merekizedheki ari kunzi Merekizedheki ndiKristu, saka hanzi Chegumi chinopiwa Kristu, ndachinopiwa kuchechi. Da Jesu akati kuna Pauro, uri kutambudza chechi, uri kutambudza inini? Anga asiri pano here Jesu? Ana kuita 3 years achiparidza. Kana aichida, tiratidzei paakambochitora. Aiwa madikati Jesu angatange kuda Chegumi muna 2018 azviite. Ngataure nechokwadi, chechi ndeyekudhara iyi. Yakatangwa nerufu rwaJesu. Nauye kubhabhatidza yatiri kuita yakaitwa naJesu. Nauye kugamuchira Mweya Mutsvene yakaitwa naJesu. Nauye kuparidza yakaitwa naJesu. YeChegumi ndo yaakakanganwa. Jesu akakanganwa here kutora Chegumi ari pano? Tokubva azoti chikanditorerewo, ndakanganwa ndangovarayirwa. Ari mibvunzo inoda kuti ipiwe ma because maverses amavhurirwa hapana yeChegumi. Muri kunyeperwa kuti kune zvegumi zviviri chakabviswa nenzira yemurayiro kozoita chenyasha. Kunyeperwa. Regai tikuvhurire ini maverse anototaura zvechegumi zvisingade interpretation. Nemo nemo uverengo wangu hapa Matthew chapter 23 verse 23. Jesu ari pano akatombotaura nezvechegumi. Tingade kunzwa kuti akati ndipei here? Kana uchida hako kubvisa ida unobvisa. Koimari yakozve. Uye kana wakuzotsva uchangoro chawega. Asi kana uchitenda kuti Mwari anoda Chegumi, wadiwa natsoratidzwa mavhesi achakapiwa Mwari muNew Testament. Ini ndakazvarwa 1985. Kureva kuti ndakazvarwa 1985 years Jesu azvarwa.
kureva kuti ndakazvarwa probably 1940 something years. Jesu akwira kudenga. Ini ndine mubvunzo mumwe chete uri simple. Tiri kurisponda kunhaudza vhuriswa Bhaibheri. Dzikaitwa fraud pano vamwe vatombera maoko. Apana kana vesi yamavhurirwa pano ya tichegumi ngachipiwe vashumiri vaJesu muNew Testament. Kana paina nayo izvezvi imi vamuchinzwa imi uyai muiverenga. Vesi yavhurwa ichinzi Jesu akati izosara imuchibvisa chegumi. Kwa handiti kuparidza kuvhura Bhaibheri. Chinonga vhure Bhaibheri wotaura nawe kutendoka kwa Pauro. Woti Jesu paakati Pauro uri kutitambudza yotonzi toinobvisa chegumi ichocho. Aiwa. Kana ukanzi grade 1 hauna kusvika shamwana. Usanyeperwo kusvika ipapo. Kuti pakatendeudzwa Pauro naJesu ndopakanzi chegumi chibviswe. Musanyeperwa vadikani. Murume uyu ibava. Unoda kukubira imari nevhangeri yechegumi. Ibava ichokwadi, this is simple. Kana muchida kuzomunzwa mangwana uyai. Monyora mibvunzo yandinayo momupa moti waida kupindura nezuro chipindura nhasi mubvudzi wokutanga ndewo kuti Abraham zvaakapa chegumi kuna Merekizedheki akabvisa kangani vakasangana kangani Abraham na Merekizedheki saka iwo uri kutora chegumi kangani uchiteedzera Merekizedheki akapiwa chegumi kawani uri kubvisa kangani we ndo mubvudzi wokutanga. Mubvudzi wechipiri ndewe kuti Jesu wacho ari kunzi kana tichibvisa chegumi tiri kupa Jesu akabheka ari pano kana asina kuchitora akazoudzani kuti sarai muchitora. Umbera Jesu maoko haumboita shanje indoparidza chokwadi kana mukandivenga hapana zvamunondiita. Kana Jesu aida chegumi tipei vhesi akachitora. Asi Jesu akatora maofferings vhesi iripo. Isati paridze private gospel. Vakauya vachinyepa panapa kuti ndakati Jesu haasi Kristu. Ndikakoti Jesu haasi Kristu iyo ministry chinzi Jesus Revelation Ministries. Zvine musoro izvozvo. Unotenda zvakapusa kudaro. Ministry yadinonzi Jesus Revelation Ministries. Ndonzi ndakati Jesu haasi Kristu. Zita hilo raka tanga nasi, dera nesuro. Dera nesuro zita hilo. Verenga imu. Dijampari za, vangeri dinayo. Asimuna anga taure matoto enjiva. Ndo asia. Kana usingade kutindibate vangeri yako, otopari za ndisi ipo. Ndika kunzu kwa uka taura nema. Tritese. Kushikira mwarandi tora. Nekuti vhangeri inofanira kuendesa vanhu kudenga. Ndokunge yaparidzwa yakanaka. Munhu akanzi ane cancer pane mushonga uri kubva kuAustralia. Unouya kuzorapa munhu ane cancer kuti apore. Mushonga wopinda munhu iwonzi takura mushonga uende nawo paWestender. Wasvika Harare Gardens wogara pasi. Wotanga kuisa parafini muchigubhu chemushonga wecancer. Muridzi wemushonga anokusekerera here. Unoenda kujeri. You are tempering the upenyu wemunhu. Ndo zvakaita kutamba nevhangeri. Uri kutempa nesalvation yavanhu. Kana usiri shuwa regera. Izvezvi kana uri pano uchipinda chechi inotorwa chegumi. Ari kutora chegumi ichocho ibava. Hazvina mhosva kuti ane makore mangani akawanda kundidarika. Guti chaiyo ibava. Nekuti anotora chegumi. Iye zvino ane mari dzaari kushaya kuti oitisei akuvaka zvikoro. Verenga iyi. Mune nhamo imi vanyori navafarisei. Mateo chapter 23 verse 23. Tanzwa chingando achiti chegumi chiviri pane chemurayiro kozoita chisiri chemurayiro. Ini ndichavhura mavhesi maviri anotaura kuti chegumi ndechemurayiro. Indozokumbirawo kuti azouya neimwe chete inoti chegumi hachidzi chemurayiro.
kuverenga maviri kuitira nguva tokuna kuti tokupa 10 mavesi aripo ndobasa rangu pamavesi manje ndopangu chaipo tangidzai 23:23 dzamateo mune nhamo imi vanyori navafarisee cursed be you are cursed woe unto you zvakafanira kuti you are cursed imi vanyori navafarisee vanyengeri hanzi muri vanyengeri vaita sei nokuti munopa chegumi cheminte munobvisa chegumi cheminte neanise nekumini muchirega zvinhu zvikuru zvomurayiro hanzi you disregard weight your matters of the law which are justice zvinoti kuramisira mhaka faith and kindness nongoni nekutendeka this ought you to have done maifanira kuzviita izvi and not forgotten to do the other nokusarega kuita izvo you blind guides imi vatungamirira vakapofuma you strain at a nut munomimina runyunyu and swallow a camel muchimedza ngamera ndo zvaitorwa naJesu izvo kuti anobvisa chegumi munhano mimina runyunyu runyunyu kubvisa nhunzi yapinda mukapu yeti wozomedza ngamera yese kureva kuti uri munyengeri but akataura achiti you are blind guides which strain at a nut akanga atangati you pay tithes of mint anise and cumin anga ari ma spices aibviswa kubva pazvinhu zvinorimwa zvakafanana nakari ndo maspices aitaurwa naJesu zvikanzi but you disregard the weight your matters of the law kana wakaita chirungu chegrade 6 kuti weight ya inonzi comparative pachirungu kureva kuti ai compare kuti kana wabvisa chegumi ukarega kuita justice waita chemurayiro chidiki ukasiya chemurayiro chikuru kureva kuti according to Matthew 23:23 chegumi ndechemurayiro saka iwewe kana uchizoti chegumi kune chimwe chisiri chemurayiro wochiti pavhesi yacho inonzi haisi yemurayiro yechegumi Abraham akabvisa chegumi akapa Merikizedheki akamupa mari Abraham Abraham akapa mari kuna Merikizedheki. Anditi Abraham akanga anouraya madzimambo. Vana Taidao. Navana Shedelaoma. Navana Shaumanesa. Ndova akanga anouraya kachinunura Lot mwana womunyina wake Haran. Ndokunotora Lot. Lot zvinhu zvekupamba kuhondo. Mukandorwa mukakunda. Munoba zvinhu zvevanhu vamauraya dhakuba kutora usina mvumo. Ndozvinzva akabvisa chegumi chazvo. Ndokubva abvisa chegumi chezvinhu izvozvo. Abraham haana kubvisa chegumi checash yekubasa kwaaishanda. Abraham anga asingaende kubasa. Iwe uri kunzi bvisa chegumi chesalari yako. Uchitevedzera Abraham anga asingaende kubasa. Nembavha dzakapfeka mazutu dzikapemwa musoro. Dzinotaura chirungu. Abraham abvisa 10% yezvinhu zvaakanga aluta 90% yacho haana kusvika nayo kumba ndaunovereka bhaibheri rako zvakanaka chapter 14 yaGenesis tikuprovhire haana kuenda nazvo kumba iwe uri kubvisa 10% 90 wodziita sei nekuti Abraham akazopa zvinhu izvozvo kuna vana bhera navana bhesha madzimambo esodhomu negomora verse 17 ipapo mambo wesodhoma wakabuda kunosangana naye pakudzoka kwake pakuraya kedhoraomea namadzimambo akanga anawo pamupata weshavhe mupata wamambo yes Merikizedheki mambo wesaremu yes akauya nechingwa newaini iye wakanga ari mupurisita wamwari wokudenga denga saka da kukuratidza fraud yaitwa pano maminitsi mashoma apfuura zvanzi Merikizedheki akapa Abrahamu chingwa newaini zvairi presenta muviri neropa raJesu saka iwe bvisa chegumi kureva kuti chingwa newaini zvakapuwa Abrahamu
na Melchizedeki zvine zvazvairi presenter chingwa ndochaka Chegumi ndochaka sara chisina zvachairi presenter icho chiri kungotorwa chiri dry mumwe mubvunzo wamunogona kumubvunza futi kuti chingwa newaini zvawati wewe zvakapiwa Abraham na Melchizedeki wati zvairi presenter ropa nemuviri wa Jesu Chegumi ndochisina zvachino representa inotori keshi chayo itouya inayo kwinge wati zvairi presenter wani mutemo wokurepresenta waperera pachegumi tikasvika pachegumi so representation inobva yapera chiuya ine keshi pati kuchingwa ukaiwa muviri wa Jesu neropa zvine zvazvaireva pati pachegumi uya imari chaiyo itouya inayo Imba vaidzi. Usati wada kuita discussion neni chingando. Ibogona ukuverenga Bible. Kana uchida kuparidza topic wobata ma issues, bata ma verse chaiwa anotaura topic iyoyo. Kwete kuti uchitaura yechegumi, unobata yekutendeuka kwa Paulo. Hazvina ukama izvozvo. Doku vocha kwacho iko out of topic pati pane ime verse futi yakataurwa nezvechegumi ndichaiverenga ndandato ndinoparidza manje manje vhangeri nayo vhangeri riripo vaipere padikani ndokutaurira ndakamira panapa mwana achandibvisa pano asi ndichiri pano dai mamaridzo dziri kuparidzwa nevarume vari kuseruka Sekuti mungari gana matu kuti vanhu vakomborerwe. Uye dai mari dzekuti chegumi chikabviswa munhu anoita mari. Because kana uchikomborerwa kana kubvisa chegumi iye anochiparidza wacho. Ngambokomborerwawo. Because handibe kupi chegumi changu uchiti kana takupa ini ndichakomborerwa. Iwe uri kuchiparidza. Mwari ari kukunyimirei. Nespika chairo hauna. Rekunyepa naro uri kukwereka. Wakafane muna anoputa vojika achita zvoku katirwa mudzanga. Vahebheru chapter 7. Tangirai pa verse 5. Tirakukanika uchibva panapa kana uri mbeu yekuponeswa. Auende kunobvisa chegumi. Takazvitaura pano tikati vanhu vachanyadziswa nekunyepera vanhu. Saka tinoda kuti tinzwe kuti chegumi chinobviswa here. Usambonyeperwa shamwari ukana uchibvisa chegumi uri chirei cheche munhu chegumi ndicho unofana kuregera kubvisa masikati machena wodya mari yako kana uchifunga kuti wakachenjera kana uchibvisa chegumi uri data windi chairo chairo uri surusuru nemunhu unobvisa chegumi unopenga handiti mama muchinzi tinobvisa chegumi tichitedzera Abraham inzwa vesi Hebrews chapter 7 verse 5 Zvino avo vari vanakomana vaLevhi vanakomana vaLevhi vanopiwa basa reuprisita vakapiwa basa reuprisita vakarairwa nomurayiro vakarairwa nemurayiro teerera vakarairwa nechi nemurayiro kuti chi kuti vatore chegumi kuvanhu kuti vatore chegumi kuvanhu iko kuhama dzavo vanotora kuhama dzavo chete kureva kuti kana Levha achitora chegumi anotora kuhama dzake vana vaJudha vana vaDani vana vaGadhi vana vaRubheni vana vaNaftali vana vaIsaka vana vaAsha vana vaZebuluni vana vaJose nevana vaBenji ukasvika pana Levha wakabata chegumi so anga asingabvume uye ndoda kuti uzive zvichida pamwe comprehension inokunetsa ukaverenga Hebrews chapter 7 Hebrews chapter 8 Hebrews chapter 9, Hebrews chapter 10. My chapters iwaya SR4. Anenga achikompea Old Testament ne New Testament. Saka paano tivano piwa chegumi. Arikushandisa verb iri mu present continuous tense. But arikutaura in retrospect. Because murero wakanga watopera kudhara. Ndosaka uchiona kuti same chapter iyoyo Hebrews chapter 7. Inobva zotaura pa verse number 18
could there is therefore the going forth, the disannulling of the old commandment for the unprofitableness and weakness thereof. Kure watu mwerewa wachu urutawo, wa imbo vizikuwa Chegumi nao, waka vizikuwa kari, nekuta kukutu wakanga osina maturo, uye nekuta wakanga osina chawaigo na kubatsira. But by living, it go wakanga itaurafu. Agat, if perfection was by the Levitical priesthood, in brackets, for under it, the people received the law, what need was there that another priest should arise from the order of Melchizedek and not from the order of Aaron? Per verse 12 of that, for if the priesthood is being changed, there is also of necessity the change of the law. Kuroti barakunzi vanavale wakapuwa mura hilo, wakuti watori Chegumi. Mura hilo wacho ndo wano zoti per verse 12, wakavizwa, wakapera. Saka leva kanga apiwa simba ne mura hilo, kutatore Chegumi, asa itora kwa hama zake, mfunzo nde uyu, welevi. Vaipiwa Chegumi, nekuti vakanga vakarairwa kuti vature Chegumi kuhama dzavo, asi vakanga vakarairwa nemurayiro kureva kuti murayiro wakabviswa, Levha akabviswa, hapadzisina anopiwa kana anobvisa, kuti sistimu yacho yakabviswa. Asi mubvunzo ndeuyu, vana vaLevhi vakanga vasiri mapasta kaiwe, uLevhi hauendiriwe kuBible school, uLevhi hauna kozi yaunotorwa, uLevhi unozvarwa nawo. Unenge uri muzukuru waLevhi, third body ya Jacob. Kureva kuti ini handisi muLevhi. Kana pastor wangu achitokutorera mari achiti muLevhi, ipabva futi. Nekuti Levhi idzinza. Idzinza rinonzi dzinza raLevhi. Levhi ndi third born waIsrael. Ende pakati pevana vaLevhi havasi vese futi vaichipiwa. Kwaingopiwa vaAroni chete. Aroni anga ari mwana waAmram. Moses anga ari mudingina waAroni. Ana kubotora Chegumi Moses. Uye kwa kuine vanaba Moses. Havana kubotora Chegumi. Uye Amram baba wa Aaron. Vanga vaine vakoma ni vaningini. Kwa kuine na Isha, nana Uzio, nana Hebron. Havana futu kuchitora ima. Kujenge vanga wariwa Levhi. Kuzuita vanaba Geshem. Ndia Levhi vanga ina vanaba kumana watatu. Anga ina Geshem, na Merah, na Kohat. Kohat ndo baba wa Amram baba wa Aaron. Kure watu vanaba Kohat. Vanaba Geshem havana kutora Chegumi. Wanawa mera harifuti, havana kujitora, kunyange wakanga wari, weimbe ya Levhi. Saka parakuti Levhi Levhi hapa, hayakuna kufungoti munu wese weimbe ya Levhi, hayijitora. Chaitoro wabezi, never never Aaron, tandova ifika effort. Saka inindiri kuti, Levhi jo hayitora Chegumi, anza anga akapuwa murairo, wakutora Chegumi. Levhi akati ndipe Chegumi, ane vesi anga yaka muraira. Vesi ya joino Deuteronomy 14, verse 22. Dio vesi ya ira ira, Levhi kutatora Chegumi. Enda, nakumbuwe mzibabwe Levhi akatora Chegumi. Aitora kwa hama zake. Iwa atituri kurundoro rewe. Ura hama Levhi. Iwa usi mse ya mwe rewe. Saka mse ya mwe akaso pa Levhi Chegumi pa vesa. Levhi ukashika pahari ukatune Chegumi. Unuta kwa na mabu. Da itangire pakubviswa kwe Chegumi. Ino tangire pakudzingiswa. Saka hakuna muyede naibvisa Chegumi. Chegumi chaibviswa neveimba yaIsrael. Pati sungano yacho yaibviswa Chegumi yakaguma. Pati mubvunzo ndeuyu. Ari kutora Chegumi izvezvi. Levhanga ine vhesi yaimutendera kutora Chegumi. Taiverenga idzokorodzei. Verse 5, Hebrews 7. Pamwe mumwe asvika izvezvi. Zvino avo vari vanakomana vaLevhi. Vanakomana vaLevhi vanopiwa basa rehuprisita. Chinosaka vatore Chegumi vakapiwa basa rehuprisita. Vakarairwa nemurayiro. Vakarairwa nemurayiro. Kuti vatore Chegumi kuvanhu. Kuti vatore Chegumi kuvanhu. Iko kuhama dzavo. Kuvanhu vemuHarare rezvikadzaiwa kuhama dzavo. Saka guta akazorairwa nevhesani. Kutora Chegumi. Ipo pano pamakamira pano kana paina nayo uya pamaika. Atisi kuparidza private gospel ka. Vangeri rinobvumizwa kuongororwa kuti ndere chokwadi. Da harisire munhu ndere Mwari. Imi muri kuteerera muri muno ini. Watarambidza ndichingandipedzi ndamushumirika. Ndiye atonyepa wacho tikutokorekita iye saka achataure. Asi tiri kuti kana imi muri pano imi kwamunobvisa Chegumi. Makapiwa ovesi inonzi na pastor ndinotora Chegumi
nevezi i maiki uya utipe vezi yo imba vavaruma Chegumi china mbutu chakabviswa mu New Testament saka mubvunzo wangu ndewe kuti Jesu akafa ndokubva amuka ndobva akwira kudenga Jesu akaenda kudenga ndokubva asiya kuti Matthew 28 verse ya 20 endai muparidzire vanhu zvese zvandakakurairai tarirai ndinemi kusvikira kumugumo wenyika icho kwadi here chandiri kutaura muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurairai imi vadzidzisei kuchengeta zvese zvandakakurairai imi tarirai ndinemi mazuva ose tarirai ndinemi mazuva ese kusvikira pakuguma kwenyika kusvikira pakuguma kwenyika kureva kuti Jesu achisiya vana Peter akati mudzidzise zvese zvandakakurairai kureva kuti ukaona Peter achiita chini tocha akasiya arairwa idzokorodzei verse 20 muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurairai imi dzidzisai vanhu kuti vachengete zvese zvandakakurairai tarirai ndinemi mazuva ose saka mubvunzo wechisikisi kana 7 amen ndewe kuti pa kuzotarisa kwedu vhangeri tinoona kuti Peter akaparidza maridzo yake irimo chechi yakaparidzirwa na Peter irimo futi mubhaibheri haana kutora Chegumi Paulo haana kuchitora Johana haana kuchitora but Peter akanzi zvese zvandakakurayira kureva kuti Peter anga asina kana chimwe chete chaaifanira kusiya pane zvakarayirwa na Jesu kubva pana Matthew kusvika pana Revelation hakuna kana one munhu akatomboedza kuuya nechegumi kuna Jesu kana akaedza kuuya nechegumi kuna Peter uye Peter achiparidza nhau yekupa haana kumbobata nhau yechegumi Paulo akaiparidza nhau yekupa haana kumbotaura chegumi vanhu havasi kurambidzwa kupa asi vanobvisa chegumi vari kumura nyasha dzamwari saka kana chegumi chisingabviswe vanhu vanopa sei 9:7 dzavakorinde vechipiri ndiyo vhesi inotaura kuti vanhu vanopa sei ku New Testament hapana kutaurwa zvechegumi ipa yes mumwe nomumwe ngape yes sezvo akafunga pamwoyo tsokorodzai mumwe nomumwe ngape sezva akafunga pamoyo mumwe nemwe ngaape sezva anofunga pamoyo pake arege kuita nokuchema arege kupa achichema kana nokurovererwa kana kupa achirovererwa nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro for God loves a cheerful giver kureva kuti mu New Testament munhu anopa zvaafunga arege kupa achichema vanhu vari kunyepa kuti vanobvisa chegumi vari kubvisa vachichema ndavari kunyepero kunzi mukasabvisa chegumi munofa muri marombe nyamba vatoo marombe wezi nekubvisa chegumi saka mubvunzo ndewekuti akazodzoka Jesu akaudza chingando pane zvandakakanganwa kuudza ana Peter chitora chegumi wewe chotangira pana guti kana pana chikando chisina kubviswa kuna Paulo chechi ya Jesu yakatangira pano pana festival bunzari pane kudzine wewe kuri chechi ya Jesu yakatangira here pana first pano yakatangira kumzara bari chechi ya Jesu akara kuchipinge kunobva kuto atiti chechi ya Jesu yakatanga kudhara pa Jerusalem nekuti akati muchagamuchira simba kana mweya muchena auya pamusoro penyu ipapo muchava zvapupu zvangu kutanga pa Jerusalem ndomashoko akataura 18 dzamabasa akati kutanga pa Jerusalem kuri kuti vhangeri yaizotanga kuparidzirwa kupi pa Jerusalem zvino pa Jerusalem hachina kubviswa pa Antioka hachina kubviswa chegumi pa Debha hachina pa Tayatira hachina wena pa Efeso hachina kubviswa pa Korinda hachina pa Filipi hachina kubviswa pa Roma hachina pa Pisidia hachina pa Listra hachina pa Greece hachina Cyprus chegumi hachina kubviswa chakazotangira paHarare kwamuka vakomana venzara
Enda kubasa unotwa gamari. Jesus is not a teller machine. Ya unotukona na ungana shamaka itaishu. Oti ndaita mari. Anudewa mwara wasila kwa. Kwerenga imi kutifangiri yaka nzino tangira pa Jerusalem. Tudawo zvinema gwaro. Zvisina magwaro ndozvataramba. Asi mchapi wa simba. Kana mweya mchene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu. Mobva matanga kupupura Jesu paJerusarema. Napa Judea rose. Mobva mainda Judea. Napa Samaria. Mobva mainda kuSamaria. Nokusvikira kumgumo wenyika. Mozono svika kuHarare naro. Saka raifanira kusvika kunoku rakafanana nerakaparidzwa kuJerusarema. Zvino riri kuno niri kuJerusarema zvasiya. KuJerusarema kwa kusinga bviswe chegumi. Toteedzerana. Saka mibvunzo iyi inoda mavhesi kuti agouya. Mutiudze kuti Paulo anga asina knowledge here nemavhesi iwaya. Saka uruda kuteedzera Abraham nechikonzoro chei. Jesu akati teedzerai Abraham. Karani Jesu akati follow me. Jesu ana kuti muchava zvapupu zvangu. Anoteedzerwa pakati pa Abraham na Jesu ndiani. Indava uchida kusiya kuteedzera Jesu. Woda kuteedzera Abraham. Ndiko kuteedzera Abraham kubvisa chegumi. Kana Merikizedheki akanga ari Kristu. Saka Abraham akapaka Kristu. Kuyoruko pachinganu te Kristu. Abraham akapa pasta here chegumi. Akapa pasta. Kana Abraham akapa Merikizedheki. Ari kunza ana baba ana mai. Iverengeke 71 dzavaibe. Merikizedheki anga akaita sei. Nokuti Merikizedheki uyo mambo weSaremi. Merikizedheki mambo weSalem. Muprisita waMwari wokumusorosoro. Muprisita waMwari wokumusorosoro. Wakasongana naAbraham pakudzoka kwake. Akasangana naAbraham pakudzoka kwake anouraya madzimambo. Akamuropafadza. Abraham akamboche gumi chezvose. Iye pakutanga ari mambo wokururama kana zvishandurwa. Uye zvemambo weSaremi. Merikizedheki kuti mambo weSalem. Ndiwo kuti mambo werugare. Ndi mambo werugare murume uyu. Asina baba. Haana baba Merikizedheki. Asina mai. Haana mai Merikizedheki. Asina madzisekuru. Haana madzisekuru. Haana kule Merikizedheki. Asina kutanga kwa mazuva. Haana date of birth Merikizedheki. Kana kuguma kwa upenyu. Haana date of death Merikizedheki. Asi wakafananidzwa nomwana komana waMwari. Mubvunzo ndewe kuti iwe uri kupasiya nechitupa. Iye Merikizedheki akapuwa naAbraham asina chitupa. Kana Merikizedheki ari Kristu. Kureva kuti Abraham haana kupa pasta wa Kristu. Akapa Kristu wacho chaiye. Ko indava iwe wakuda kupa pasta. Iye Merikizedheki asina kupa pasta. Kana Merikizedheki ari Kristu zvanga zvanaka zvakazouya Kristu wacho. Peter angadai akati pa Sea of Tiberias, "Timi Merikizedheki makambopuwa naapo, dakupa iwo, torai chegumi chehove dzangu idzi." Anochida here Jesu chegumi. Ko akarega kuchitora sei? Kana aichida. Akarega sei kuti kuna Peter tora. Akazoudza chingani. Zvisina vhezi zvekungouya bedzi. Otongoti chinobviswa. Hatidi kudaro vadikani. Inema. Zvisina kana kunyara mukati. Ndochinhu chaaifanira kunyara masikati machena. Kunyara chako chako. Kana uchibvisa chegumi uri mbavha. Hautorina the soundest understanding. The foundational understanding. So tukubata maiki chaiko. Kungoti mamaika acho anongobvumidzwa munhu wese wese. Kwatenga. Anga asingafanira kupuwa maiki mukomana. Ini ndiri kubvunza mibvunzo iri credible. Ine magwaro anoda kupindurwa. Aisati yapera mibvunzo yangu. Chiverenga verse 9 ne 10 ya Hebrews 7. Pane mumwe mibvunzo wandiri nawo. Iwoyo unoda kutoti upindurwe manje. Dazvanzi chegumi chakapiwa Merikizedheki naAbraham. Saka nemiwo munofanira kuchibvisa. Saka pane mibvunzo wandiri nawo.
uyu unofanira kunyora pasi kana uchibiri waona kubvunza vari kukubira Hebrews chapter 7 verse 9 10 zvinotingati kudi zvinotingati narefu unopiwa zvegumi leva unopiwa chegumi hanzi tinogonawo kudaro iyewo wakapa zvegumi kuna muna Abrahama nekuti hanzi tinogona kutoti levi akanga atobvisa kare akabvisa ari muna Abrahama nokuti wakanga achiri muchiuno chababa vake nekuti levi wakanga achiri muchiuno chababa vake Abrahama pakusongana kwake na Merikizedek naye nokusaka levi asingabvise achinzi ngaapiwe nekuti akanga abvisirwa na Abrahama musi wakabviswa chegumi na Abraham achipa kuna Merikizedek Paulo ari kuti tingatoti levi ndopa akatobvisawo ipapo nda akabvisirwa na Abraham musi wakabvisa Abraham hanzi levi anga achiri muchiuno cha Abraham chinosaka levi arege kubvisa inawo yekuti akabvisirwa na baba vake Abraham Iwe uri kunzi uri mwana wa Abraham. Sei usina kubvisirwawo. Na Abraham. Yes. Levari kunzi akabvisirwa. Saka achabvisa ari kutopirwa. Iwe uri kunyeperwa kunzi uri mwana wa Abraham. Asi uri mwana anobvisa. Dara hana kubvisira. Badigani msanye perwe. Dai chegumi chaifanyira kubviswa tichiteedzera Abraham. Muno angadai akatanga kuchibvisa asiri wewe. Ndi Isaac. Umbere Jesu mawo. Amen. Mubvunzo futi uri kuuya. Isaac ndiye akanzi ndiye mudyi wenhaka yechipikirwa chakapuwa Abraham namwari. Yakazopidikurwa na Paulo pa 3:16 dzavagaratia. Akati zvipikirwa zvakataurwa namwari kuna Abraham hareva achiti kuvana vako sevanenge vari vazhinji asi seanenge ari mumwe chete unoti kumwana wako obva ati mwana wacho ndiKristu but pa chapter 9 yava Roma unenge ataura kuti no havasi vese vane Abraham vakanzi ndivo rudzi rwaAbraham asi muna Isaka ndoma akanzi achakomborerwa Abraham kureva kuti Isaka ndiye akanga ari mudyi wenhaka yaAbraham Zvino iwe na Isaac anofanira kuti ndiri mwana wa Abraham ndiani? Isaac. Wadaire yevadikani? Isaac. That iwe na Isaac anofanira kuti ndiri mwana wa Abraham ndiani? Isaac. Ndi Isaac. Chindiburitsira verse yakabviswa chegumi na Isaac. Aiwa iri Bible iri pana pa. My giripo. Iwe ndiwonga iti mwana wa Abraham kudarika Isaac iwe. Icho kwa dicho. Iwewe ni gandara kudia maini. Unga iti mwana wa Abraham iwe. Ndati nini. Mwana wa Abraham pakati pako iwe na Isaac. Ndiyani. Andi turugu nzuri mwana wa Abraham saka visa cheku. Kose Isaac asina kuchivisa. Saka Isaac anga asiri mwana wa Abraham. Isaac ungamirira nina yewe. Wakambodzwa zvikira mwari. Isaac ungamisidzana na Isaac iwe. Iwewe. Isaka ana kubvisa chegumi. Chiri kubviswa na guru ndoro pa airport. Tende ukamudikani. Usanye perwe. Tende uka usanye perwe. Ko iye Merikizedek zvakapowa chegumi na Abraham. Unozviziva here kuti Abraham ana kubvisa chegumi chezvaive nazvo. Akabvisa chegumi chezvakanga aluta. Saka iwe sei uri kubvisa chegumi kubva papei. Waluta chiiwe. Varidzi vezvinhu zvakabviswa chegumi chazvo na Abraham. Vakanga vafa. Kureva kuti akauraya vanhu akavatorera zvinhu zvavo ndozvaakapidza chegumi chazvo izvozvo ko iwe waurayani
Melekizedeki akanga aine church yakapindwa naAbraham. Anditi Melekizedeki akasangana naAbraham musango. Abraham achidzoka kunouraya madzimambo. Kweuri kuenda kuchechi necheGumi ndozvakaitika izvozvo. Uri kunyeperwa mudikani. Uri kunyeperwa cheGumi hachina kumbobvira. Chakabviswa muNew Testament. Ndosaka uchiona vese vanochivhura vachichiparidza. Vanovhura bhuku yaMalakai. Inozivikanwa kuti yaitaura kuvana vaIsraeri munguva yemurayiro. Asi tine mubvunzo wokupedzesera. Genesis 17 inotaura kuti Mwari wakaita covenant naAbraham. Tingade kuti tinzwe sungano yakaitika pakati paMwari naAbraham. Ichibva yatorairwa kunzi vana vake vese vanofanira kupinda mucovenant iyoyo. Saka tira kuona kuti iwe kana watu unoda kubvisa cheGumi uchitedzera Abraham zviri mucovenant iyoyo uri kuita here? Hallelujah. Genesis chapter 17 verse 9. Mwari akatiwa kuna Abrahama. Mwari ndiye aitaura kuna Abraham. Kana uriwe Abraham. Chengeta sungano yangu. Ndoda kuti uchengete sungano yangu. Iwe navana vako vanokutevera pamarudzi avo ose. Vana vako vese vanonzi ndeva Abraham ngavachengete sungano iyoyi. Ndiyo sungano yangu. Ii ndiyo sungano yandoda kuita newe Abraham. Ya munofanira kuchengeta pakati pangu nemi navana vako vanokutevera. Eh. Vanakomana wose pakati penyu ngavadzingiswe. Sungano ndeye kudzingiswa. Mwana wese mukomana waAbraham anodzingiswa. Yes. Mudzingiswe panyama yechikanda chenyu chapamberi. Yes. Kuti chive chiratidzo chetsungano iri pakati pangu nemi. Hakuna mwana waAbraham asina kudzingiswa. Mwanakomana una mazuva masere pakati penyu. Haudzingiswe wakupinda musmart. Unodzingiswa uine 80 days takidza ipapo. Mwanakomana una mazuva masere pakati penyu ngadzingiswe. 80 days dzekuzvarwa mwana waAbraham anodzingiswa. Mukomana mumwe nemumwe pamarudzi enyu. Marudzi enyu ose kana wangoita mwana mukomana achizvarwa 80 days anodzingiswa. Kana azvarwa mumba. Kana atengwa nemari kuvatorwa. Even anotengwa nemari sezvakaita Eliezer weDamascus. Baba vake vakatengwa nemari naAbraham kubva kuSyria. Vakadzingiswa futi ndavanga vaamurande waAbraham. Hapana munhurume aigara pamba paAbraham asina kudzingiswa. Saka mubvunzo muri kudzingiswa here muchitedzera sungano yababa wenyu? Anditi mati muri vana vaAbraham tokubvisa here bhurukwa tione kana wakadzingiswa uchitedzera baba? Saka zvekudzingiswa makarega nei? Isungano yababa venyuka iyi yakatonzi mwana mukomana weze. Kureva kuti zvaitoitika panyama. Dai kwava kudzingiswa kwepamweya hakwainzi mwana mukomana. Saka vanonzvenga vachiti aiwa tichadzingiswa panyama, taakudzingiswa pamweya. Asi cheGumi totora panyama. Muri mbavha. Moto. Hapana ari kumbobvisa cheGumi the whole world. Sanyeperwe. People are simply deceiving themselves. Ukatarisa paibviswa cheGumi chatisingabviswe zvamuri kuita izvi. Uri kungobirwawo zvenyu. Hapana kana one ari kubvisa cheGumi. cheGumi waibvisa zvese zvauinazvo. Ende hakuna kana pakabviswa cheGumi chemari. Izvezvi kana paina nevhesi mubhaibheri yakabviswa cheGumi chemari. Iyi maiki uya nayo. Hakuna vhesi inotaura cheGumi mubhaibheri yatisingazivi. Ndando basa rangu rekushumira. cheGumi chainzi michero yemiti zvirimwa zvemumunda nezvipfuwo zvemudanga. Ndozvinhu zvaibviswa zveGumi izvozvo. Hapana kumbobvira pakaiswa $5 muamvurope. Ichinzi ndeye cheGumi. Zvichida ungati tuna kuinzwa vhesi yacho 27:30 dzaLevhitiko. Ndodzinotsanangura kuti cheGumi chaibviswa sei. Hakuna anobva kuverengera vhesi iyoyo. Nekuti vane vachiziva kuti ukaiziva unobva wangwara. Hauchabvisa.
Buda. Zayo jaoru kupinda. Utende uka upone. Chegumi zvose zvenyika. Tangidzai. Chegumi zvose zvenyika. Tangidzai. Chegumi zvose zvenyika. Yes. Kana zviri zvembeu dzenyika. Mbeu dzenyika. Kana michero yemiti. Michero yemiti. Ndezvashe. Ndezvaishe. Zvitsene kuna Ishe. Zvitsene kuna Ishe. Kana munhu achida kudzikinura chimwe pa. Ivai ipapo. Endai pa 14:22 dza Deuteronomy. Tinzwe futi paitaurwa zvegumi. Saka uchiona pana Malakai, pakanzi uyai nezvegumi kumba yaIshe kuti kurege kuve kushaikwe chikafu muimba yaIshe. That they may be food in the Lord's house. Hapana kumbonzo uyai nezvegumi kuimba yaIshe that they may be money in the house of the Lord. Paitonzi chikafu da chegumi chainge chiri zvekudya. Mombe nemadhadha nembudzi nemagwaro. Makotopeya nemaranjisi nemango nemagwavha. Mazambiringa nemichindwe namaorivhi. Nezviyo newheat nechibage. Ndozvaibviswa chegumi izvozvo. Kwete mari dzamuri kubirwa idzi. Nana tora mari United venyu. Vane vachitaura ndimi vachikubira imari. Tangidzai Deuteronomy 14:22. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Zvegumi zvembeu dzemumunda mako. Zvinobva mumunda mako gore rimwe nerimwe. Zvinobva mumunda mako gore rimwe nerimwe. Unofanira kudya pamberi paIshe Mwari wako. Udye pamberi paIshe Mwari wako. Panzvimbo yaachatsaura kugadzika zita rake. Panzvimbo yaachatsaura kugadzika zita rake ipapo. Zvegumi zvezviyo zvako. Zvegumi zvewheat. Nezvewine yako. Zvegumi zvewine. Nezva mafuta ako. Zvegumi zvemafuta. Nezva vana vembongora dzemombe dzako. Zvegumi zvezvipfuwo. Nedza makwai ako. Zvegumi zvemakwai. Kuti udzidze kutya Ishe Mwari wako nguva dzose. Udzidze kutya Ishe Mwari wako nguva dzose. Tsikai nayo. Kana kuno tichaitwa sei chegumi chaiuya here kuchech. Nekuti mapasta ekunyepa muinawo anoti chegumi chinouya kuti chechi chengete nherera kunyepa. Chechi ya Israeli yanga isinga chengeti nerera. Nerera dzanga dzakatonzi iwe muHebheru. Kana kuina anotambudzika ari mumamusha mako. Unofanira kumupa. Kana warimo ukatora witu kakowa. Zvinodonha mumunda mako. Zvainza uchadzokera kunozvitora. Ndo zvinotorwa nenherera nechirikadzi. Nevanotambudzika nevanopfuura. Chechi ya Israeli yanga isina allocation. Yezvekunzi vanoshupika vanochengetwa nechechi. Hakuna zvakadaro. Saka chegumi chaizoitwa sei? Kana nzira iri kuresa. Saka vaizonze ndai munodyira chegumi chenyu kwakati. Unofanira kudya pamberi paIshe Mwari wako. Chegumi chaidzi unofanira kudya pamberi paIshe Mwari wako. Iwe wenya kubvisa chegumi. Ndiwo waichidya mazuva emurayiro. Iko kunyepa kwacho kwavanoita. Kuti chegumi choda kuchengeta nherera. Vapedza kudaro voti futi. Tinobvisa chegumi chitedzera Abraham. Ndipe ilistre nherera dzakachengetwa naMerekizedeki. Apuwa chegumi naAbraham. Aba vaza dzakaita. Ati bvisai chegumi muchitedzerani. Abraham akaba Merekizedeki. Pedzezvo vozoti tauchengeta nherera. Makambonzwa kuti Merekizedeki akazochengeta nherera. Nechegumi chakapuwa naAbraham. Aditi ederi rakatarwa kuvaIsraeri. Ah, ini asati ona zvakadaro. But unoona kuti isu tinonzwa vhangeri idzodzo tichiitenda. Tisu takadzungaira. Hatibatanidze zviri kutaurwa kuti titi ichokwadi here. Ayo. Vanhu vaIsraeri vaibvisa chegumi vachidya chegumi chavo. Only kuti vaidya nechirikadzi nenherera. Hakuna chaipiwa mulevhi. Mulevhi aitozotora zvinenge zvasara. Ndachegumi chaidyiwa in one day. Saka vese vaiuya musi iwoyo vodya zvasara zvese. Mulevhi ozotakura voenda nazvo. Saka kuNew Testament hakuna kumbonzi uyai nechegumi kuti vaapostora vangu vaone zvekudya. Hakuna vesi iyoyo. Vesi yaitaura kuna Malakai yairimainda Israeri kuti abvise chegumi. Nekuti ndiye akanga apiwa murayiro. Wokutora wokubvisa chegumi naMwari pamavhesi maviri anda kutaurira Leviticus 27:30 na Deuteronomy 14:22.
Chese jamuno taurirwa izvo. Ndezvenhema. Inini ndini ndiri kutotaura ichokwadi. Hakuna chegumi chinobviswa naakatenda. Asi ndichipedzisa nhau iyi ndanga ndati 30 minutes dzazowana. Ndichada kuverenga mavhesi matatu anotaura kuti sei tisingafanire kubvisa chegumi. Tazvinzwa kuti achibviswe, but why should we not pay tithe to church? Tichaverengerwa buku yavagaratiya. Vagaratiya vakanzi vagaratiya vekusafunga. Ndoya tichaverengerwa. Asi now tichaverenga chapter 3 verse 10 ne 11. Ipapa apa pakakotwa pakataurwa naPaulo paGalatians chapter 3 verse 10. Akanga achikota Deuteronomy chapter 27 verse 26. Ndoya ikotwa naPaulo. Kureva kuti Paulo akaparidza achitokota imwewo verse yanga iri kumurayiro. Not cursed is everyone who continues not in all things that are written in the law to do them. Ndiyo verse yaikotwa naPaulo. Akanga aitora kuDeuteronomy 27 verse 26. Katinzwe kuti akaikota achiti, nokuti vose vari mabasa omurayiro, vese vanoteedzera mabasa emurayiro, vari pakutukwa, vakatukwa. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, kwakanyorwa kuchinzi, ndopa akaikota, kwakanyorwa kuchinzi, vakatukwa vose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro kuti vazviite, kuti vazviite. Verse 11, nekuti chii? Zvino zvinoonekwa kuti hakuna munhu unoruramiswa nomurayiro pamberi paMwari. Saka kana ukateedzera murayiro unobva wave munhu akatukwa. Nekuti murayiro uchipiwa naMwari kuna Mozisi kuti upiwe vaIsraeri, wakanga uchinzi unoteedzerwa wese. Hakuna unosarudzwa uchinzi uyu wakapera, uyu unosara. Sezvinotaurwa nemasavada vachiti maceremonial laws ndiwo akapera. Kune mamwe akasara, obva vasara nesabata pamirayiro yese yakapiwa naMwari. Newechegumi vanoba futi vesave seventh day vanoba vachitora futi chegumi. Murayiro uchipiwa, Mwari akati ngaatukwe wese asingarambire pazvinhu zvese zvakarehwa nemurayiro kuti azviite. Kureva kuti ukateedzera one unofanira kuteedzera yese. Izvo haiteedzereke murayiro. Ndokusaka tiri kuti chegumi achibviswe, nekuti ukachibvisa unobva wava wakaita sei? Wakatukwa. Galatians chapter 5 verse number 1 kusvikira pa4. Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Mirai nesimba. Naizvozvo mirai nesimba, murege kusungwazve nejoko rohura. Tarirai ini Paulo. Ndinoti kudii kana muchidzingiswa. Ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa. Kristu haanga kubatsirei chinhu. Kureva kuti mukabvisa chegumi, because akatora one murayiro out of all of them. Zvikanzi kana muchidzingiswa, ndoo murayiro waichiriridzawo kuvaGaratiya. Watina wokuno ndewe chegumi wokudzingiswa vanhu vakasiyana nawo. Vakati wechegumi toudanda unounza mari. Saka indogona kubvisa wokuti kana muchidzingiswa, ndoti kana muchibvisa chegumi, Kristu haanga kubatsirei chinhu. Makaparadzaniswa naKristu. Ndinopupurira mumwe nomumwe anodzingiswa. Ndinopupurira mumwe nemumwe anobvisa chegumi kuti iye unenge avaro kuti aite murayiro wose. Ane chikwereti chekuti aite murayiro wese. Makaparadzaniswa naKristu. Iyemi munoda kururamiswa nemabasa emurayiro. Iyemi munoda kururamiswa nomurayiro. Madonhedzwa panyasha. Mabudiswa panyasha. 20 verse 20, chapter 2 verse 20 yavaGaratiya. Inoti, I am crucified with Christ. Ndakarwerwa pamuchinjwa pamwe chete naKristu. Nevertheless, it is no longer I that liveth. Handichiri ini ndinorarama. But Christ lives in me. Asi Kristu unorarama mandiri. This life that I live now in the flesh, kurarama uku kwandinorarama nako mandiri, I live it by the faith which is in the Son of God. Ndinorarama nokutenda kuri mumwanakomana wa Mwari. Who loved me. Wakandida. And gave himself for me. Akazvipano kuda kwangu. I do not frustrate the grace of God. Handikonesi nyasha dzaMwari. For if righteousness comes by the law, nokuti kana kuramiswa kuchibva kumurayiro, Christ died in vain. Kristu wakafa pasina. Umerejese maoko. Uri kuitwa vhesi yacho.
I do not frustrate the grace of God. For if righteousness comes by the law, Christ died in vain. Kureva kuti wese ari kubvisa Chegumi ari kuti Christ died in vain. Kristu wakafira pasina. Ndiri kungoda mumwe chete anogona kutaurawo kuti adzidza here pamusoro penhau ye Chegumi yatataura tisati tapinda mushoko redu ari pere mumwe chete angangotaura mazwi mashoma summary yezvataka tichitaura pamusoro pekuti Chegumi achibviswe muNew Testament aripo here angangoda kutaura tadzidzei mumwe chete kana uripo famba uye kumaiki nokukurumidza tiri kungoda mumwe chete angataure tadzidzei atanga kunzwa na we for the first time as we are atisi kuda vanowanzo uya tiri kuda munyowani kana wanga uchitobvisa Chegumi utorega idya mari yako kutanga nhasi kana wafunga kupa hakuna verse inokupa percentage yekuti unopa mari sokorati mumwe nemumwe anopa sezvaanofunga mumwe make kana akabvisa kubvisa ukafunga kubvisa pei yese ndiwe ukafunga kubvisa 50 cents pa pei yako yese ndiwe usanyeperwa kunzi mwari achakuvhurira mawindo ekudenga ndezvekunyepa hakuna mawindo anombovhurwa dai aivhurwa vari kutora vangadai vakamira kutora vachiti aya kwana tazovhurirwa chimira yekubvisa chinosaka varambe vachikutorera haasi kuvhurwa saka regai tivape mukana vataura kuti vadzidza chii ainda dzidza zvakawanda zvikuru papa nguva ndasvika panaka chinhu chandadzidza ndechekuti ichokwadi kuti vanhu vazhinji vanopinda dzikereke dzinobviswa mari idzodzo dzakasiyana-siyana dzinotaura nemazita akasiyana-siyana vanenge vachirwadziwa kungofanana neniwo ndine kereke yandinopindawo yandisingatomhangu nezita asi chokwadi zvinotorwadza zvekutoti ndatoi nemazuva ndisingaende kuchechi ikoko nokudawo kuti zvikundiomera mari handina asi kunamata ndinoda taura kwandikunyange nemhuri yangu zvakare yaakutodzokera mumashure nemhaka kuti inini sababa kana ndadzokera mumashure mhuriwo haisina anoikurudzira asi chakonzeresa izvozvo inyaya yekushayiwa mari kunamata wakakuda mari saka ndinotenda zvikuru neshoko ramamuchitaura panapa ini ndiri kupupura kuti chokwadi kunamata kwemazuvano kwaakuda mari zvinova zvaakutonditadzisa kuenda kukereke mwari ndichimuda ndinobva kwamuzarabani kwamamuchitaura zvatoongorerei maoko ndokusaka taibata tanga tichida kuti vanhu vadzikinurwe kunamata hakudi mari kunongoda kuti munhu ave nedesire kunamata musaende kumachechi kwamuri kuremedzwa muchitorerwa mari